Right. Big old triple silo. Mazitera. Oh, man. My Sophia, how are you? Ndonzodaita live yangu zisina kuzara vanhu vasina kuzara because vanhu vakazozarisa ndodisrupt vanondidisrupt andangoti ye chipidzo chicho vachibvunza mubvunzo ndida ndimboita chop chop raka ndiche chop chop sindapedza guys ndakambokuudzai nezvevarume ndinongokuudzai from perspective yavarume and zvandiri kutaura izvikaizvo murume akazviramba anenge asingazvirambi nokuti ndanyeba anenge achizviramba nokuti maybe anotya reaction yako iwo sai zvandiita ndiri kurepresenta varume and chakuudzai chokwadi most psychologists vanoagreea neni kuti varume vanoda sex mostly ndo masikirwo avo vanoda sex right but mamwe mapsychologists anoti no in the end there's also love saka vanobvuma kuti vanhurume vanongovinga munhukadzi for two reasons love and sex but inini man ndine kangoka theory kekuti no actually men chavanongoda pamukadzi mostly chavanoendera pamukadzi mostly is satisfaction yekuti pfungwa murume wese anokupfimba ka vandaurara newe musanyeberwa vanhukadzi mirani kudzai musafa maka brother vekuchechi vaya havana kana murume wese akupfimba anoda sex newe whether ndinhasi mangwana 2 years 4 years, but sex anotoida chete ndo and most of them ndo decision vanotanga kutoita. That's why it's very very important kuvanhukadzi to make sure you look good, because men go with what they see. They don't go with your personality. Personality zvinouya vatoona vasatisfya zvekubonde pesa. I know nonyeba. Listen, Adam padzakamuka dzichimutswa naMwari hadzina kumboti personality yaEva wow person dzakangoti wow dzakangoti dzichimbuka ziona Eva meno kuda Eva ngane maga ina ndizinda ndisipo, but Adam dzakangomuka dzakati Bible roti dzakati wow ndona dzadzaona personality yekuti achazofurwa nenyonga yakayasingadoita Eva ngasina chaangambotaura pamwe Eva angangomira akadai akashama akadai achishamisika kuti kundai chipai pandira paidzi ndedzipi dzamutsiwe dzatorwa mbabvu ndedzipi angomuka akati wow. Zvinoreva izvo kuti murume maziso edu ndo ari most dangerous. Kana mndu atirege chihure mwangobvisa masezo tatwapo chihure chese chinoitwa nomurume chotanga nekuona akusi kukurinda topic yangu ini ndoda kukudza cheto kuti men attend women for one main reason, yes, sex. Saka kana murume achifarira uri murume rega, don't fool yourself. Kune vamwe varume vanozvinyebera vobhilivha nemadzavo anditi murume no ina ndimbodi sex handifembere mukadzi zvesex ndoda personality yake shamwari personality yake unozoiona mukati kazhinji kacho kutanga wasatisfy tsvaka munhu wekuti ukamuona unoti wow zvinokubatsira pamberi apo, because ukatsvaka munhu anokuti mbijana akazoita personality inokubohwa hamulasti kana gore saka ukatsvaka munhu anokuti wow kazhinji zhinji kudana nemunhu so unati personality yemunhu ikai ane lake zvako ndongobuda body yake andona uyu munhu angoita wake like ndongogara wangu, but vakadzi mune weapon 3 dzamunokwanisa kuita even munhu anga asingade weapon 1 ukamurespecta murume. Vamwe varume ndakaudza last week kuti varume vese vari marriage ava majority yavo ikangogara zvino 3 belief. One main one ndekuti vanobhelieva kuti zvinhu zvako izvozvo hapana anozvibata. Murume wese anofunga kuti mukadzi wangu hauri, and that's a very very important thought here. Musaiderera vanhukadzi. Vamwe venyu munoda kuitisa murume jealous nazviri kuitika upawe. Vamwe venyu munoda kuitisa varume venyu jealous muchifungwa kuti muri kuvachengetedza. You are actually chasing them away. Varume vese vari murelationship vazhinji vacho
vakangogarira nyaya yekuti chii akaita ndangu riri fani vakangogarira nyaya yekuti vanofunga kuti iwewe ndiwe wega ndivo vega pauri. Trust iyeyo yekuti murume anofunga ndiwe wega pauri musaidherera vanhukadzi. Don't ever make a mistake yekuda kuitisa murume wako jealous kuti akaendona ndine murume achandida more. Nevamwe vanoti mukarambana nemurume so maburana paya pamunomboseparata paya uda muradza kuti unovatavata nevamwe varume kuti muradza ndakazwa naye iri nani pana amutso wese murume wakaudza ndakaona iri nani adzoke. Unless ari so desperate zvazvo kuti iwe ndiwe breadwinner akuda kungozogara pamba pako achidya mari yako. Remember varume vanokwanisa kuzviita izvozvo. Vanhu vakadzi vazhinji havaziti varume magold diggers. Kune varume magold diggers. Personality yenyu vanayo varume variko varume vakatodera magold diggers. But the main reason inoda murume is sex. Saka kana murume akati ndoda magaro ako kausati you're disrespecting me. Asi kukudzisa chokwadi. Nozara nukadzi kamuti you're like a bum. Anofunga kuti wamudegrader. Is that all you think of? Vazhinji vanokadzi, is that all you can say about me? Don't blame murume atanoda garo rako kati anoda mahips ako atanoda body yako because do first thing chinofanirwa kutangwa nemurume. Murume wese anoti ndakangoda hangu character yako ndasingakudi inema. Vanhukadzi munokwanisa kuda munhu mamusingamude. Vanhukadzi I trust you. Vanhukadzi vanogona kupedzisira vandida inanga asingandide kupedzisira vandida ndangotaura zvinhu. So that's why men lie to women because women go with what they hear. Munhu anoda kunzwa stereki anoda kungofeedwa neinformation and ukangomfeedwa negood information inodiwa. Difference iripo between kudiwa iwe nemusikana wako kudiwa nemusikana wari kupfimba panze. It's what you say and how you say it. Vamwe wenyu munorambigwa lack of respect yokuti mangosvika ndekudayo mhanhu yapano. Vamwe vanogona kupfimba vanokuti hande tinodya out. VechiNigerian vanokuexaggerata voti wakanaka saBeyonce. Iwewe mukadzi kauchizviza kuti wakanaka saBeyonce uchifola for someone akudzi wakanaka saBeyonce. It's up to you. Ndiwe unenge wazvifunga but trying to look good. Varume vazhinji zvimwe zvamunozvinetsa muchizviita vakadzi izvo. Zvana Brazilian. Most men vanoda zvinhu zviri natural. Unozati munhu akakuona wakaisa Brazilian kana kuti weave yaunozobvisa makurara iye anofeel like he's being cheated. Mupfungwa dzete chimwe vanhu kubvagwa pana munhu is not what she is. Unozati vasikana vazhinji vanongoriwo zvavo natural. Handisi kuti kuomera kudii maBrazilian munoaita but sometimes try bvunza murume wako tanda ini ndinofarira natural hair chaichaiyo yonguti bhabha pakusiya musoro kudai zvinoita vamwe vanhu kunana Jamaica naGhana zvazvo ndoifarira but not every time. Pano patichazoidawo Brazilian maybe tienda kumawedding nemukadzi wangu kana ndoenda mukadzi wangu chifamba takabatana maoko paropa panodozolawo na Brazilian but zvinhu zvamunoita zvimwe zvinhu zvimawi zvamunoisa zvimaweave zvinonanaira vanhu kumeso munhu akarara pedino zvimwe zvacho zvine smell zvinoza mabraids enyu anonhuhwa. Be very careful. Check on them. Manhuhwidze wewo muridzi wavo. Amwe acho anogara musoro kuita senge muchabata nhumbu mukatozvara achingori mumusoro mabraids. Ukaanhuhwidza gara wakaspraya bvudzi rako richinhuhwirira. Ndo pamunozokundwa nevarungu because varungu vanowanzo handisanambona varungu vashoma noya nemaweave. Varungu vanenge vachifamba nenatural and akangogona kurispraya bvudzi rake richinhuhwirira. Murume wako anokuhwina. Bvudzi rikanyanya kurebesa rinonanaira kumeso. Vamwe venyu vembilaita zvimwe zvimastaira ndoya pamusoro Brazilian ichiyerera akada wakakotama murume ari pasi anditi akakotama bvudzi rachinanaira kumeso so vamwe varume vanoirriteka nebvudzi kunanairwa kumeso. Ungobayika nokuti imimi pachenyu rinoda kubhohwa imimi muchiita kudai kurisa kusezvaita Beckham zvezvo wakarichengeterei kana chikudero. It's so good to have a look for your pictures. Take pictures nemaBrazilian but zvizive kuti potse vashoma varume vanozvifarira bleacher. No, trust me guys, girls. Vanhu vamwe vamuri kutoona vatema vanodika zvokuti vanodika kukunda kutsvuka kwenyu. Dzimwe pendi dzamunoisa kumeso dziya
murume anga achitori worried zvandichapendewa achide vamwe mazhinji masmall house unozvipenda murume anga achidori worried mukadzi wangu achanoona pendi otokubata asinga kana uchida kupiwa rudo nemurume especially womunhu uri small house avoid zvimamakeup zvekudhorwa kumeso izvi because kana nyange kukuhaga varume anongondipa mari but hagi kutya kuonekwa mamake aya pamwe dzimwe nguva pamapati chaipo chaipo padate chaipo chaipo murume anosvika kukuhaga makuenda mana nezvandaona foundation iri kumusoro uko kuenda patshirt yangu kune vamwe anochena chena vamwe ngokupai maexample but zvandoda kuudza zvokuti be very very careful kana muchifungira kuti varume vanoda zvinhu zvakawanda pamukadzi. The main thing chinodiwa nemukadzi is sex. Men will not marry you for sex though. Tokupai key. Inzwaika ndati varume vese vanoda sex, but they will not use sex as a criteria for marriage. Men will date you for sex. Men will do anything to when a man looks at you one second. But I see your criteria to shansa kana takutsvaka mukadzi. They look for stability. Men will marry for stability. They don't look for sex. Men look for sex, but they don't marry for love. Sex here, no. They marry for stability. Atikuzi, but we do. That's why a man will love you maybe for 4 years, 6 years. I go down 2 months and marry that woman. How dare you? That's why no. A man can have sex with you for 20 years without marrying you. But immediately, if he finds someone who brings stability in his life, he will marry a Nyango Mangwana Maxen. Chamwenda Zimbabwe. Sorry, baby. What? You've been together. These stories do happen. I'm not going to believe in you. But it's stability. If I get time, I might explain to you stability. I get patching. Men are visionaries. When they think about marriage, they don't think about wedding dresses, bridesmaids. Because when you think about marriage, you think about braids, my bridesmaids, she dancer, my dress blue, my refu, that's what you think. But men, when they marry, we don't think about that. Men are visionaries. We think about, can we build a home? Then, that's when going on the song. No song. What I'm imagine, I should drive an arco. I should have crashed. Those are no one else for me. I should some homework. I've asked a lot of Shona. Did you open the age, Jaco? Did you open God? I was 41. I was Zeta Manoidan, Zeta 6 years, and that decision on its own, no one will see it. Murumanga got sure interest. Panagum the age jungle. They are visionaries. Barume, avafunga zvemadress, they bridesmaid, achapfeka yellow, what. Vanhukadzi manje zvanoita ukavapa grocery vanoprepare meal, ukavapa mari vanokupa peace. Vanhukadzi vanoda mari, give them money. Most peaceful houses, mukadzi anenge ane mari either yake kana kuti anopiwa nomurume. Munoita peace mumba. Ukavapa spam anokupa vana. Ukavapa discomfort vanoyi multiply. Anything women you give to a woman will multiply. Even nonsense, ukampa nonsense mukadzi anoyi multiply nonsense, hard decrease. Mukadzi ukampa nonsense, ikaramba ichiwanda nonsense yacho anoyi multiply. Discomfort yaunoita marriage, mamarriage ese unoona varume vachionesa ndondo vakapa vakadzi discomfort.
chese chaungopa mukadzi anomaplaya ndona ukamupa masavings mukadzi anowedzera masavings. Varume toda stability. Sex stations for pleasure. Love is an affection, but stability, respect. Unaona varume vachi mese murume wakanoshanda usiku nomuita night shift, unoza kuti muchiita nyaya ipo paipai achikuudza anenge achitoimagina aenda kunight shift akusiya mumba kuti mukadzi uyu first time pamunosangana pamumbhawa kana kuti masangana kubikwa muchinyengana padate anenge achitarisa ukamushowa kuti listen zvinhu zvese zvizvazvo ukandida izvani kwete ninganonipimba hainini kana kuti unaye zvazvaya zvimwe zvamunomboita vakadzi zvimwe mamistakes zvidiki zvamunoita pakabuda your crush patv Lewis Hamilton wangu Lewis Hamilton varume tetakanyarara but deep down murume anenge achiti asi ndikazoita neighbor mukaradha akadafa noLewis Hamilton mukadzi wangu angahuri but hakuudzi unongozona murume ava insecure uchati koinsecurity inobvepi varume takasiyana nemi. Ende varume havana kupusa semafungiro amunoita, ende vakadzi vofuti hamuna kupusa semafungiro atoita varume. Because murume anohura anofunga kuti mukadzi hazvisiti vanohura, which is why tinenge tiri busy kukavha mabheka edu tisingadozivi mukadzi akatotangawo kuhurawo. We are concentrating so much pakuvhara mukadzi wandona tichihura paipai zvokuti tinokangama kuinvestigatawo iye kuti tione ini zvandiri kunonoka kudzoka kumba iye wambosvika kumba nguvai. Because mukadzi kana wamubhowa anoadjusta chihure chake according to your schedule. Schedule yako iwe ndiyano chihure chake kana iwe wanga uchihura uchidzoka na6 anogona kutanga chake achidzoka na 5:45 zvokuti mumba munogara muri nomo. Dzimba zhinji dzavanhu vari kuti we are happily married, you are actually happily married because of chihure chiri kuitika mumba mako chinotoita tove happily married. What do I mean? Kuhura kurita mukadzi wako achisatisfy kunze nekuhura kwari kuti achisatisfy kunze ndapedza kudya ndandidya ice cream kunotoita kuti mumba menyu muite peace, mune peace mumba imomo manditi musingatombozive kuti muri kuita peace because muri kuhurirana. Anotanga bata umwe achaita stress pozobva kurovana. But women, just know this, a man will never marry you for sex. Kune vakadzi vanogona sex stereke kunzoko vasati vamborohorwa nanhasi. Usafa wakambofunga kuti uri marriage because unogona sex. No. I see your priority yawakaroorwa iyo. Hakuna murume, hakuna asanambodza murume anoti achindoda chiroora chogona sex ichi. Musambofamba kuti munoroorwa sex because sex togona kuiwana tisina kumboroora. Murume anoroorera stability. Uya nemakadzi ako kuti aya makadzi angu aya munda wangu uyu iwe uya nembeu todyara chibage uone tichimapa ndozvoda murume izvozvo. Saka vakadzi vese munoona nechance chekuroorwa vanozonzi aroorwa hapana uye nhingi vamwe vakadzi vasina magaro. Iwe wakafunga kuti magaro ndo mbeu yaunayo unorohwa. Varume vanoda makadzi ane magaro ndirambi but vanoenda newe kubhawa achikufanira handi kubhawa kachamari nemagaro ako iwayo. But wozomuona one day po yakamusikana kari slim kasangana magaro kane stability karoorwa mimba iyo murume kuti hachadzoka kakasina magaro ako shamwari wotoona vanhu achitopedza 40 years vari vese. Iwe utozoroorwa nomwe munhu rimwe gore kana wapepuka magaro achingoripo nemahips. Vavako zvavo varume vanoroorera magaro but vari kuchema mudzimba variko varume vanoroorera magaro and there is a temptation to marry someone for magaro. Tinotoifesawo temptation kuti mana but musikana uya haana akitsika but mana magaro aya unoapinza mumba agokupa problem. Zvinoita varume ndezvokuti vanocalculate but semunhu wese anocalculate vamwe vanokanganisa maths.
vamwe vanodzikanganisa meds. Munhu wese anocalculate anoshandisa wrong method akapedzisira wana wrong answer, but murume wese anotombocalculate. Saka iwewo manje kana uri mukadzi, machances aungaita ekuwedzera machances ako erelationship iri strong is look good. Pekutanga secret chacho kungoloka good. I'm telling you, zvenyu zvokuti madivorce motoita wese, motanga kupfeka mazibhurugwa maziwati shamwari, kana ukadivorce go back and look better than how you were looking muchiri marriage. Ukaramba uri zvino vamwe venyu munokurumidza kuti ndadivorce ndotongoita zvemabhuku chanostada. Stada yes, but nekuphysical ko simba. Because madivorce mazhinji anoitika mune 39 years, and vakadzi vazhinji munopepuka pa 39 years. This marriage is what marriage iyi haina kwairi kuenda. But nguva yamunenge zvapana munhu anopepuka anozorealize kuti ari kuenda wrong direction na 7 p.m. kwatosviba. You're in the right track, but it's 7 p.m. wadiscover kuti road yaronda isiyo. Shit, 7 p.m. apa kwasviba, hauna makendro, hauna kana light, hauna torch. Kuzvikira kwaunoenda ndeuku, munhu iyeka akatena akatanga kuenda akanogumbura nepanga ambofamba masikati akasagumburoka papa nemudzi anotofamba achidonha chete. Zvinoda kuti manje kana iwe wadiscover kuti okay, kwandiri kuenda uku ndeuku and it's 7 p.m. kwasviba, a clever person anofanira kugara pasi kuti ndoresta kupi, ndorara kupi, ndowana tochi kupi. Wakagara hauti rega nditsvake tochi ndichidzokera pamwe ndinganonga tochi. Zvino vazhinji venyu zvamunoita, you 10 unotova 39 years old wodiscover kuti no, murume uyu anga ari nonsense, wobva watena back. Uchitena back apa you're busy looking for a torch. Ungainonga tochi murodi, tsvaka tochi, tsvaka murume asi ndichienda ndakadai achandiwana ndichienda. Sit down, find yourself. Ndiripi? Okay, right. Murume ndadada naye anditambisira nguva, I'm 39 years old, ndichada vamwe vana here? No. No, let me fix my body. Orova gym, vanati mukadzi uyu akuenda kugym hezvo zvatotanga gym, zvinotori nani. Because ukaita find yourself unika chance. Problem yamunoita vakadzi ndekuti munoti ndichakudi, and hapana something better chamunoita. Woenda kupaper 2 yemunhu wakarambana naye. Unoziva kuti vanhu vazhinji muri kuenda kupaper 2, muri kunodanana nepaper 2. Unorambira munhu chihureka, unodanana nehure guru. Paper 2 apa wadokonwa multiple choice, wangaona yanga achidori multiple choice practical. Mozama exam ataita kumushaya ekuti dzimwe nguva taita paper 1 inenge iri multiple choice, and waitoziva kuti ukawana wakonewa multiple choice, vamwe waiti at least isiri multiple choice kai ndopiwa marks for working. But ukaona 40 kana kuti ukaona 20 out of 50 kumultiple choice, 3 maths sengesta dzingagoni maths, utoziva kuti wakomana kuti paper 2 apa yakareba, apa dzimwe nguva unogona zvese usingaziye, unotoziva kuti akukwata kutofoira. Saka vamwe venyu munoramba paper 1, murume wako paper 1, yes ari kukuhura, handisi kuti havahuri, murume wako wauri kuda kurambana naye ari kuhura, but wauri kufunga kuti uchanowana uyo umuziye anenge akatorambirwawo kuhura noumwe, pamwe achihura futi achirova. Kune munhu anohura uyo kuaccuse chihure chake, murume anobva anohura kunze uye achikuaccuse iwo chihure chake. Ngona murume asvika pastage iyoyo, vanosvika pastage iyoyo, munhu wese anohura ka anosuspecta. Munhu wese anohura kamira ndikudzi, munhu wese anohura anosuspecta. Munhu wese anohura akadzokera kumba anofunga kuti iwe uri kuhura. Ukaona uchihura usingadzokeri kumba uchisuspecta kuti munhu awasiya kumba anohura, wakazungaira zvokuti because kana uri hure chako chako unofanira kuziva kuti wakomana zvandaita mukadzi womunhu ka, zvandaita musikana weka wangu anogona kutsvairwa womutsvairwa wandaita. Therefore that's why ndiona kuti squad dzinohura kashoma kudzona dzichikutrust. Squad dzinohura kuti wangaonani wabva kunongwai, saka pamamumira vamutaura nyaya dze, tione foni yako. Okay, ona ifoni yangu kuti timboni paiwo yenyu. Iwe yangu naidi ndaida ngoona ndio zvazvinoita. But
imi vanhukadzi mukangosota problem iyoyo chete yekuluka good, I'm telling you. Vamwe venyu vazhinji muri single because hamusi kutombodoba-doba mapicture enyu pafacebook. Kungodoba torawo picture yako pafacebook uipende-pende, unozoexplaina wasvika masangana. Penda picture isawo zvimauyu utsvukirirwesa. Mozonosangana padate papo kana azongoona kuti hazvisizvo. Asi vamwe vanhu handi munozvomaisi zviita kumainterview zvezvo. Unonyora paapplication zvimwe zvinhu zvaunoziva kuti haunyanyi kugona painterview. Unyora pa-CV, I'm good at this, I'm good at this. Ungoinde une hope yekuti vanonozviona ikoko. Chero ndadamwa kuinterview. Zvimwe zvenyu zvamunoita izvo vanhukadzi ndezvokuti munobvagara matobvisa machances enyu. Cheka zvauri good at, cheka zvawakanaka nazvo. Kana uchiona kuti une magaro ako, rega kuzonyanya kumafura. Dzimwe picture dzenza munoziva pafacebook, ayo zvinobva zvaita too obvious. Handi believe kuti kune munhu anofuratira, anotorwa mapicture akafuratira 16 mapicture achingodai, magaro achingodai, asingati honai. Isong yavanenge chitemba kuti honai. Zvandoratidza kuti there's nothing wrong nekuita izvozvo, but imwe stability inodiwa nemurume ndeyekuti asaona senge gudzi rake riri kutengesewa. Kana wana bear wako uchida advice ndokupa iri stupid but inobetsera. Wakanga wana bear wako pafacebook, wanga wakaisa mazipicture ako ekufuratira, uchiona senge zveshwa bear anenge ari serious, mabvise. Because remember akakuona nemapicture iwayo ekufuratira, saka akaramba aripo iye akuwana manje. Wakanyora vamwe mokoti kunyora kuti I'm in love with ningi. Ndozvinoita murume agare. Stability inodiwa nemurume ndeyekuti murume anoda. Ndakudzanira kuti varume vese vari mumarriage, kana muchimwa ndonyeba, itai experiment. Munosora masingle imimi, itai experiment right now. Kana musikachade marriage, mongoti hanoza didi pamakandiroora 2006, more remember. Ipo papa makandiroora, do you know kuti usiku wachona ndakaora. Iwe murume anokuramba iwe mamado sadza danga. Itai experiment here. Murume anogona kurambira chiure chawakaita even muchiri mukomana nemusikana. Don't overrate marriage dzenyu. Your marriage is just one data away. Your marriage is just one mistake away from kuparara. Varume zvatinokudirai zvizhinji zvachona zvamunofunga tokudirai hazvisizvo. Tinoda that stability. Mukadzi ane stability ane bigger chance than zvino imi vanhukadzi. Dzimwe problem yamunoita ndaizvona even tiri vana vadiki, vana moms vanenge vachitaura, vana mudhara vanenge vachitaura ndakazopimba chimwana zvazvo zvokutaura zvavaita vari kumombe. Pane one trait yandakaona yanga isingaitwa nana mai vedu. Ana mai vedu handina kumbonzopa kamboti ndakazomboitawo boyfriend yangu tikaenda kuchigaya tikadi no. Vana baba itaura nyaya ndakambonocharana hamusikana kwaniki. I think vakanga vane wisdom. Vasikana vaiko zvino manje ukada kutaura nyaya dzokuti ndakazombodana nechimwe chikoso tikazoenda kubhawa, iwe usiku hwese tikadii, iwe anotoza neniwe unini ndichiri musikana ndakazodai vakomana maiko rights kai, but vakomana boys dzenyu hadzina kusimba idzi. Varume munoda kuti hurira, but hatina kumbosimba semasimbiro amunofunga. Mongona mhasuridza. Varume hatina kusimba semafungiro amunoita. Tihurirei makangwara, but hatina kumbonyanya kusimba semafungiro amunoita. Don't overestimate kana overrate relationship yako. Relationship yako is just this. Even kakuwa kadiki chaiwo. Kana I'm happily married. Yes, you are happily married until you say something stupid. No kuona watu wa single manje. Ende musafa makanyeberana kuti kufleta kunoita kuti murume akudemo. No. Maybe zvoshanda kuvakadzi, kuvarume hazvishandi. Ukafleta uri mudzinga, and the more and ukatofleta anoenda. Zvokuti vakawanda vanondida vanonakidza nokuimba song yaDembo. Rudo rwangu ndiwe. Muzvinaguwa ndidembo kama.
hanzi vanondida vakawanda gire. Imbira murume izvozvo kuti vanondida vakawanda. Varume havadi competition. There is no guy. Isusu neconfidence atinayo takadai so takadai. I'm the most confident guy. Ngadana ne baby. Reganditi pane kamwe garden boy karogara kachindinetsa. Inotorova hana kari ka garden boy. Inotorova hana kutorambiwa chako kutorambiwa. Varume havadi competition. Even Mwari chaya the competition. Akataura no. Don't worship any other way. Mwari manje Mwari vakasika munhu nemufananidzo wavo ka. Kana Mwari vachitoita jealous about worshiping yekuti vakati musaworship zvimwe zvimwari Mwari, I'm a jealous God. Irimo type kuti I'm a jealous God on Google. Uchatoona ichipuwa mavhesi akawanda Mwari avanotaura direct. Unza hawangu murume ana jealous. Listen vankazi, kana murume asina jealous akude. Kana even iwe usina jealous for some hour. Listen, kana une chinhu chaunoda chaunoita jealous nacho. You guard it. But jealous rinozosiyana madegree. Kune revamwe re-obsession. But nawaenda taura ndekuti murume wese kana akakupfimba, first thing chaafunga ibonde. Whether ndi pastor kana brother wemuchechi ibonde. But decision yekuroora haisi bonde best. Bonde i-advantage chete. Zvakafanira kuti munhu ari kudaenda kuHarare ane motikari yake yakanaka. First thing chanotanga kutarisa. Say fuel. But fuel ka haisiyo inodetermine kuenda kwake Harare. Fuel atarisa fuel kuti inosvikere. But the main thing chaari kuda chacho haisi kuenda kuHarare. Anozati fuel anogona kuzadza madrum 4 fuel kana mota isina mavhiri haiende. Ozotarisa zvimwe zvinhu zviri pamota, engine iri kudini, iri kufanya chiri kudai. Ndiani kuavhurira mupengo live. I hope it's a joke, but kana isiri joke kundai, kana isiri joke ina ndikuzieni. So kana iri joke I'll take it. Kana isiri joke I don't know you. Right. Hanza avhurira mupengo. Right. So vanhukadzi tinoda chinhu one mostly pamuri, sex. Ikanakidza, we turn that sex into love. But love yacho haisi love yokuti no, I love yekugadha. Unoda tikaona kuti unonaka tokugadha. Why? Toda kuti tinakirwe tega. That's why unoona kuti varume vanodanana vakashedzana kubhawa. Kune bhawa rinonakidza boys uyai. But akawana mukadzi anonaka ati guys, kune mukadzi anonaka uyai. Never. Varume zvandotaura zvaita senge zvechibalance zvechidofa, but munogona kuwana mama points anotyisa ipapo. Have you ever noticed kana uda kuziya kuti murume haasi kuda ndoora, ukaona chishare mapictures ako manudu nevamwe varume haakuroore. Okay, vese vane mafriends ari married, tiudzei kuti friend yenyakambokuradzai nudu ramadhamu vake here. Okay, let's forget about it. Tombotaura zvedescription chaiyo. Ukaona murume achikudescribe achiti guys, veamone garo. Iwe utoenda uri pabhawa paya. Shamwari, hakuna murume anodescribe mukadzi wanoda kuroora negaro. Magaro toada, but hatifi takadescribe mukadzi wanoda kuroora negaro. It's a hint. Ukaona murume achikudescribe mafriends ake with a little disrespect, look elsewhere, find another guy. Kana uchida marriage. Nekuti varume chaivo havafi vakambo ndisanambozwa munhu achiti omana madhamu yangu yakasenga. Kana iyewe friend yako kana kukomenta madhamu yake, right? Une best friend yako iri married, chimbozviita sha madhamu yako yakasenga, hauinvite kumba kwake futi. Saka imi vanhukadzi munofunga kuti kana murume akati omana chimukadzi chakapenga icho, ndakapenga ndiricherani,
chemukadzi chinonaka iwe wakagara pamba ichi chinonaka ichi murume achikudero but that guy I think is gonna marry me the way anondipraisa pamashamwari ake wakarasika zvokuti urasika zvazve. Hans, why was blocked on the other upper? I just like your truth sometimes. Did I block you? I've never blocked you. No. I've never blocked you. I did block it. And I already ghost maybe. And some about block him. Mono block even I don't do chachando and to change it. But I don't do. Be very careful, guys, because in the account straight. Kune man on the handle you chakuti. And this tombo shansa mazwan for no reason and this shansa inoi haisati yambo zara ine 4,000 something yapeda kuzara sandiri kushandisa inoi but haina ma views akawanda ndoidira kuti haina vanhu vakawanda anoona mungori 52 dzimwe dzinozarisa ma viewers and ma viewers anenge asiri productive vanenge vachindituka senge yambondituka kumusoroko vamwe vacho vanenge vachida ngoti add saka ndiri kuti kwamuri nini, a man can love you and not marry you. A man can have sex with you for years without marrying you, but immediately if he finds someone who brings stability in his life, he will marry her within 2 months. Iyagara 14 years newe achikukwira kutota vana. Don't ever think kuti kuita mwana nemurume ndokuti ave bring stability inodiwa nevarume vakusvikuzvarirana. Shamari, that's why you know they can easily forget mwana wavo. Vashoma marume kuti vane kuna varume ni 4 vana musango. Ukasangoita effort anogona kusotomukanganisa. So men are visionaries. When they think about marriage, they don't think about madress mchato tichadadira ningi mabridesmaids angu achatamba chaimba song yaningi charidza mituzela pamuchato wangu. No, that's not what men think of. You think about fancy stuff, fancy nzaraza, tigo kwira horse, tigo tigo ndani limousine yakadai. There's nothing wrong with that. But men will just think about, Kazuyi, will she build a house? Will she build me? Achadivakira mushero. Mukadzi achadavachengeta mubereki wangu here. Achagona chengeta vana vangu andina kana ari mvana dzechirume sesuzve. Achagona chengeta vana vangu tu avere. Sometimes tinogona kukuona tunotika maboxes ese. Pandoona mwana wako kuti anga jeli nemwana wangu. Simwe ndogona but mwana wako anogona kurova vana vangu. Mwana wako anogona pesera pfimba vana vangu akanaka vachisikana. Age yemwana wako haisi kupindira. Zvega izvozvo zvogona kutoita tisaroorana. Saka dzimwe dzenguva vanhukadzi manje isusu vanhurumewo zvimwe zvatisingazivi futi ndezvokuti dzimwe nguvawo futi girls dzinozviziva kuti idzi hadzisi kudandiroora ndosadzichozviridza cash. And let me tell you guys, vari kuabroad girls dzekuzimbabwe kana dzada kukurambai kune very good method, quick method yekuramba murume ari kudiaspora yandakadiscover. I'll tell you this, mungazviramba pachokwadi. Kana gero rokuzimbabwe raneta newe kana rawana umwe ari kudiaspora, zvarinoita rinokukumbira mari yaunoziva iri impossible. Hakusi kuti angaida mari, angada kukuita get rid of. Unoziva musikana kana asingachakuda anogona kukumbira, kana even murume asingachakudi anogona kukumbira chimwe chinhu chaanoziva kuti ucharamba obva adoti handichakuda. Iwe ufunga kuti wakarambirwa. No. Pamunorambana paipa shamwari, idecision yakaita kudhara. Especially vanhukadzi vanokuramba 2 years agogara newe akamirira exit lane. Akafanira munhu ari kudhirawa motorway atodecida kuenda kudhabi, but arombotsvaka any exit ichamuita kuti adzoke kuroad yekudhabi. Anoziva road yekudhabi iyo atodecida kubuda marriage. Munhukadzi anenge abuda marriage kudhara anenge atodecida kuti okay. Plus imwe truth andogara ndichikuudzai guys, vakadzi ava hure but ukaona mukadzi atohura achakude zvokuti ndodzokera naye kana adoko. Listen, vakadzi ava hure achiri kukuda mukadzi anotolarira nonsense yes but musi anokukurira hapachina lavo. And
whether uchampa neshure uchampa nemberi ugomutengera BMW ugomutengera chii kana akadongohuhurira love yakapera. Whereas mimi varume manje varume zvavanoita varume anohura kana ne20 zvandambotaura izvo achidzokera kumukadzi wake westability kuti murume akadyiswa no murume iye unozati anohura iye zvokuti asi anorora kumba time iripo kune stability. Hure riri kusatisfy sex but harina stability andareva ndekuti stability ndokwanisa kutoita kana live imwe rimwe zuva stability chete zvino zvatingati stability inogona kuve financially, inogona kuve unoza hakuna murume anoda kuti adanane nemunhu kuti sasi ndikafa mangwana vanangu vadi vanherera mai vari vapenyu. Ukaona murume achibvunda mana chirwere chandibata ichi ndikafa vanangu vanosara vachiita sei iwe uri mupenyu mukadzi ka. Varume toda mukadzi wekuti ka that's why vanhu vamunoti mbana veve tinowanzoendera mbana dziri stable dzatoona kuti ari kutoreza vana vake ari ega uyu ndikapinda paari totoedha tinokwanisa kureza vana tese. Kwete kunopindira mukadzi unoziva kuti akatotora vana vakatomutiza varogara nababa vavo iye pachakazogona kuzvichengeta. Kana usina vana listen uri mukadzi ratidza murume kuti unogona kuzvichengeta imba yako chaiyo. Amuna zvakaita umba mangu mebachela but ndiri kutoona kuti ndikaona mukadzi ndikaona mukadzi anogona kupukuta achazondichinjirawo zvimwe zvinhu zvacho zvimakala ndekupenga but unoziva kuti pakauya mukadzi ane point no you know baby makala yatora kwabvisa hembe dzamupfekedza kutsvaka munhu anondicomplete handiti zvino ukatoona kuti inini ndindiroda unokucomplete saka iyorora ndikude ndigokuendesa kuchikoro zvandakamboita futi 10 years ago 20 years ago ndokudzidzisa ndozoda ndotokudzidzisa nokudya nefoko chaicho nekubika. Saka zvinhu zvese zvaunongowe zvauya nazvo magaro chete zvimwe zvese nyange kubika kwacho haugoni nyange utsvairamba haugoni kusuka kwacho haugoni utsanana wemubedroom haugoni kugeza kwacho haugoni. Kuti why am I always single? Apo ningo nepamuromo pamuromo panoda kuti pave proportional nezvaunazvo. Anoona zvakaita vana pokelo zvezve pokelo anogona kujamba akaenda chero apo agoita pamuromo paanoda because akamira nemakumbo ake and pokelo hanid addition anoona iwo ukaona kuti hausi pokelo chitorawo mamwe maqualities apokelo aunoona anoita kuti varume vatize womaviga kana kuti wotomabvisa because vamwe venyu muri kuuya mune upokelo asi musina mapokelo qualities. Unoona inini murume akangohura ndohurapo apa huna kana sent apa hugoni kana kugeza kwacho. Saka murume uyo oroora manje wokuroora munhu ari kutokuudza kuti ndikangohurigwa ndo zviitire mumwoyo but iwo ratidza maqualities ekuti shamwari you can stand on your feet. Murume uringomunidha nokuti zvinhu zvaakapiwa naMwari chausina idhiki ende dhiki yacho unogona kutonoiwana futi muane summers. Panoda kuti tizadzane kuti uya kundezadzikisisa. That's why guys ndipindura munhu akandivinga kuinbox akati naiwe why is it guys havarori? Guys vanorora hakuna murume asingarori. Even ivo varume muri kuona vese vasingarora vanorora varume vanoda sex havarori my way. Varume vanoda sex ndo vanotorora mumanje but vanoziva manje kuti ukangoita chirore unochema ende vakatomborora vanone kuti murume akagara rora akabuda marriage harori futi vanorora varume trust me. Kakauya kamunhu kanotika maboxes kano bring us stability vanorora varume but mahints ndakupai. Saka ukaona murume achiti ndipowo zvemapicture ako nditumire friend yangu especially Emma nude anogona kutumira friend inini hangu my best friend ndomutumira mapicture yemusikana wandada but never nude iye gandoluza no and andozviziva kuti ndikatanga kutaura zvine disrespect andoziva kuti my best friend anogara kuEngland anotozviziva mufese kana tichitaura zvebaby kana ndinhu achitaura ndichireserve certain things anoziva I'm serious nebaby iye vanototaura kuti no
but ukanzati iwe pane kamwe ndarova nhasi uyai muone manudhu uyaone iwe uyaone because vakadzi munotumira kamapicture makashama kana murume asiri serious newe. Let me tell you a secret one. My friends ake yese anotokuzivai makashama. Don't listen. Manudhu yese amakatumira yai my friends yenyu yese aningachitomaziya, especially kana murume achizati afa kakuroora. Kakawanda ini ndichiintroduce vanhu chiti aiwe unoda chibhebhi, varume havona here chimwe chibhebhi chaungandiintroduce chongochaya chete chongochaya, vanototaura chongochaya. Pamunoda kumapati paipa vanhukadzi panodonzi muuye nemahure boys, tinofanana muuye nemahure ka, murubva Scotland mutigirewo mahure ka. Saka be very very careful kana ukajaira kuti uri munhu anongoshedzwa kumapati. Chandokudza chokwadi pachokwadi, ukaona uri munhu anongogara kademwa kumapati neboys, kune pati yekuti boys dzadzi kunyengi, but kana dzasvika kupati dzinokurega uchinyengwa nevamwe uko. Shemari unogona ngori palist levaya anonzi tivigirewo mahure boys. Kune mahure dzimwe dzenguva papati po paipai mukaisa makamera emamisa makamera, vanhu vanouya vodongorera papati vona vanachitamba vanachiyera vachitamba munhu anotofuna kuti kune mahure here. Trust me, ndo language yacho. Saka iwo unofunga kuti manje iwo vapesa uya abva kudriver kubva kuMilton Keynes vanouya kuMilton Keynes kuya kuScotland chako chako ndokuti kwataugwa makusani kune mahure boys, kune kwakapenga kani, kune magaro. Language yatoshandisa kuti kune magaro, kune mahure, vane magaro, zvese zvaisi language yemunhu kuroora, zvese zvataura zvese zvapana kana one chinenge maiwe vakadzi vacho vanogeza kaniwe maiwe uyaona. Muri kunzi vakadzi but kana vavega vanoti uri here hure reri iwe umbone here hure rekapfeka green iro. Vamwe vacho vakadzi vevanhu vari ipapo. That's why nchikudza girls kuti kazhinji uchida kuziva kuti munhu achakuroora ndopika, asi munhu wakasangana naye mubhawa. It's very very unlikely, but kana wakasangana naye mubhawa, first thing chaanoda kuziva nchokuti how many times have you been kubhawa and how regular do you go to bhawa. Akangona answer idzodzo kubhawa ndongoenda every Monday, ndongoenda every end of the year, obva azvibvunza kuti saka ini zvandangokurumidzawo ndikasvika kubhawa ndikapiwa nhamba nhasi ndoroora munhu wandozati even last month pamwe akapa umwe munhu pfungwa dzake dzadomhanya kuti atizokutora serious ipapo. Saka dzimwe dzenguva chinjai kwamuri kutsvaka varume kana mamuchipinda chechi. That's what uzoona vasikana vekuchechi vanzwa nechihure mubhawa vanongochinja chechi vouya voita holy kuchechi. Squad dzese dzamunoona kuchechi dzedze dzine vanhu vanododzizivawo from outside. Usabvunza chihure chemunhu wemuchechi kumunhu wemuchechi because ana brother anovhagwa. Kana uda kuziva chihure chemunhu weAFM ena anovhunza vekuzayoja. Kana uda kuziva chihure chemunhu wekuzayoja bvunza vekuAFM. Kana uda kubvunza chihure zvavo vese vari tu bvunza squad dzekubhawa dzisingatokui kuchechi. Ndo dzinouya dzichivapika chechi yabudiwa ande boys ande chechi inobudiwa nguva. Vanhu ivavo vekumabhawa vanotoziva time inobudiwa chechi netime yavanoexpectiwa kumba netime yavanokwirika netime unopedza kukwirwa chinodropewa. Vanoziva imi manje mabrother makazungaira mobva mahura kumobva maenda kuchechi. Haleluya. Unononga paper 2 yehure rakabva kumwe kuko rakadonzwa pamwe akadonzi napastor tinorapa chirwere zvesick veyati kunamatirire miracle money chichi nemiracle. Because machechi aiko zvino mungozviziva mese vazhinji vari kuenda for miracles. Vamwe vakadorohwa vakatestiwa vakanzi vanorwara vakutoenda kuchechi for miracles. Vana brother vaiti ndakunotsvaka kuchechi manje ndabho no zvakapera kudhara zvezvo zvokuti kuchechi ari bho. Because shamwari ukawana information yekunze uka unoudzwa zvakawanda. Mabrother munoona kuchechi aya tarisa kwanotambira unobvunza squad wangu murume hamwe usabvunza vemuchechizvo. Unoziva chechi yese vana blazi vese vana bhudhi vese anyone ane masiblings right now munoziva kuti anyone ane sibling anongofunga kuti sibling yake haikwirwe. Tese tongofunga kuti sisi vangu havakwirwe basi tichikwira vevamwe vatiri kukwiriwa nasisi vangu vachonga kuti sisi vangu havahure zvokuti vanotozoona nenhumbu kuti aiwa sisi vangu havachazi virgin. Kuna vamwe vanofunga kuti zvesisi vavo
even iwo untonga mukadzi wako hauri ndo zvatakasikwa takaita, but the information here is available kune vamwe. So that's all I wanted to tell you guys. Nask ndo mamiriro akaita zvinhu. So you will know within a week, within 2 weeks unenge wakutoziva kuti murume anoda kundiroora kana kuti handiroori. Ndogara ndichiitaura kana une maqualities estability, uchida maqualities estability, listen, unozama imwe mibvunzo inobvunzwa nevarume so anoyaya vakadzi. Let me touch this because ndanda kuda kutopedza. Let me touch this. Pane imwe mibvunzo inobvunzwa nevarume vari serious yamunovenga zvokuti ende ndoseka stereki. Listen, munhu anoda kuziva age yako, hauna respect mukadzi abvunzwe age. Munhu ari serious yeye. Munhu anoda kuziva kuti une vana vangani, age group yevana, munhu iye anenge ari serious. Ende munhu anoda kuziva as well kumba kwenyu uko ndekupi, vabereki vako vapenyu here. Iye munhu ari serious ari kuda kuziva kuti kune baggage yakaita sei, vanhu vanozoda kusapota vakadii kumba kwenyu, how. Munhu anoda kuziva even kuti makafuma sei kumusha kwenyu. Yeah, no, he's not. He's actually a person who is more interested will ask more questions. During an interview, if you get asked just 2 questions and say, do you have any questions to ask us? Shamari, you are very unlikely to get that job. A person who asks, when they ask you more questions, they want to know, so which days do you want to work? But do you mind if we deploy you somewhere? Are there any other places that you think you may not want to work there? They are considering giving you a job when people are like that. So many women like the guys who just ask you one question. Are you a woman? Hey, okay. Do you have condoms? Yes. Yeah, that guy loves me. Yeah, it's actually the opposite. A guy will ask you, when did you last go for tests? When did you last have your when was your last period? Stuff like that. Trust me, I'm telling you girls, you need to change from now. Those guys are saying, well, that's some of the stuff that I know that I would ask. I would want to know, how old are you? How many children do you have? And if you don't have children, why? Okay. Are you considering to have? Some people don't want to have children anymore. People my age will be like, I've had 2 kids, 3 kids. I don't want any kids anymore. I just want to go holidays, my future wife and stuff like that. So they will be asking you, how old are you? I'm 36. Do you want more children? You're yes. And the guy will be like, hang on, I've got 4 kids. If she wants children, then we have 6, then we have a 6-seater car. But booking holidays, 6, 2 parents, 6, that means I won't be going holidays. We'll be just doing local holidays. Is it worth it? No, sorry. Men are visionaries. When we think about marriage, we have visions. We think about, okay, I've got a 4-bedroom house, but you've got 3 kids. I've got 2. So what about the other 2 bedrooms? Where will you get them? Okay, how much do you earn? A guy will ask you, how much do you earn? Now he's not thinking about the mortgage or rent. Okay, if we get a bigger place, she's earning this, I'm earning that. Will we afford it? Man, that guy was asking me about how much I earn. He's a gold digger. That's actually the most serious guy. A guy will just say, how are you? Do you have condoms? Do you like sex? Me. Don't be I like kids up better. Those are the guys you want. Some of the stupid questions you ask. Hey, restaurant. My questions are not bunzo I saw my questions are not bunzo muno. How you go to Gorora and no Jagastonian. At Rora and Mukaz Noti, Tinom Jagastonian. I saw my qualities a good or at nowhere now. There was no way yes, when they told that. Trust me, when they told any guy who says, who comes after you, any guy who approaches you as a lady, wants sex, don't be fooled. Any guy who is after you wants sex,
Men don't wank on personality. They don't go to the toilet and go, personality, your personality. No. Men don't wank on personality. They wank on what they see. They wank on your leg. They wank on how you look. They think about how you look. They're like, Those, imagine, they don't, men don't wank on your personality. Oh, I saw it. So stop that behavior. If you're singing in church, you go, hallelujah, hallelujah. Crying and praying, making long prayers. They don't impress us, those prayers. Do it for God, not for men. When, as men, we want to see stability. We want to see your respect. You are very likely to get a man if every guy in the street respects you. Most of you, some of these guys, on where you go haga, you're moving with it on a day. Higher. No. Usango jaribu hugging guy is special. And the guy is hugging you. We are good at kudira jecha. Some of us. We can hug you. Una bear wako, future bear. No, sometimes shake hands. Even after church, just learn to shake hands. Hello, Magadi. Trust me. A few months later, you'll thank me. After church, this system of, hi, brother hugs you for 20, even the pastor hugs you for 18 minutes. A man will change his mind. Trust me, I'm helping you. Hugs. Hello. Those are the qualities men are looking for. Trust me. Men are looking for that. Men are looking for that. As soon as a man gets what he wants, many people think, oh, if a guy gets sex from you, he will leave you. No, that's not the case. It's how you give that guy sex. It's never the case. In fact, if you don't give him sex, he will leave. But it's how you give him sex. Some of you meet today, straight in the bed, and then you want the guy to trust you. No, it's how you give him sex. Sit him down and listen. My brother, you've impressed me. I really like you. But I know you want sex. And you can see his trousers is already like that. So you can tell, I know you want sex. Let me be honest with you. As a woman with respect, I think if we're going to get married, I should also show you a certain quality, a certain principle. Yes, if you touch me there, I feel like I want it, but I want to build our future here. How would you feel ndikakupa nasi sex? Next time if you go to work, you'll think, I might meet someone in the street and give you sex. You have a chance of getting married if you show that it's not easy for you to open those legs. That's one quality you need to have. Show that you don't just you can go for a date and be strong and say no. Trust me, that guy will go home angry. Abuka will tell yake, but as for your future, you may have a chance. And usually men will come back anyway. You should listen, but please, if you really, and guys will tell you, oh, you want to be faithful, you've got kids and you want to, why did you not do it? Listen, this is a new chapter. I've learned, I'm just giving you advice here. It doesn't always work. Some men will go, but those that go were not serious anyway from the beginning, so you're not losing much. Then secondly, nyoro. But some people are so good. AIDS. But you touch them, they want to put it in. Go, what was the preaching? You were saying AIDS. So what happened to AIDS now? Some of you will use condoms 2-3 weeks, no tests. Then after 3 weeks, I think let's do it raw. Have you been tested? No. So what difference does it make that he hasn't used Nyoro from 2 months ago? You still haven't tested both of you. Now you're using Nyoro. I think he hasn't. This is a mentality. Deep down, you just that what changes? Well, if one of you can test, it's much better. And at least it's an ER cleaner, KY test. So some of those things,
there are some men who think from outside the box. Then there are some stupid men and then stupid women too. So it's all down to that. But the main thing is look after yourself. Really try to look after yourself. Dress nice. Be presentable and always keep that little dignity. It doesn't matter whether you have nudes that were leaked before. From the point your nudes have been seen by someone, just build again a better character, and a man will be show to wakachinja. Ndona, for some of these things uniting and ukuthi unenge nemanudzi akaleka hayi nemanudzi angu akalika njengomntu mira, you are showing him you haven't learned a lesson.